panapa nhau yachizokora moto manje zvatakuna vakomana veZANU-PF vava kudzinga aiwa mapresidents ese avanozoti avazi in good books navo. Panapa vataona kuti aiwa nhau kana kuti matensions ari pakati peZimbabwe nemamwe maneighboring countries vakaita sana Zambia aiwa nhau ichitora machiendera mberi. Saka mashuka buda nyuka muzara nazo ndibva subscribe or like turn on the bell icon. Vakomana ZANU-PF patriots vanoposta picture re the new parliament iri kuMount Hampend yavanyora vachiti it will be good if the puppet president stays far from our parliament. Ndo naudza vaya vachinyora tataona kuti vakomana vemunyika yeZimbabwe maactivists vana majarajaro vanyora vachiti the ZANU-PF government in Zimbabwe led by brutal Idi Mnangagwa continues to attack President Hakainde Hichilema, labeling him a puppet. Informers within the Zimbabwe security agencies have alleged that President Hichilema's hotel room is going to be bugged should he turn up. Panapa ndo mashuka arikutaurwa panapa nevakomana vana majara jairos arikutaura mashuka ekuti why is it you are labeling Hakainde Hichilema as a puppet president. Vataura mashuka ekuti sei muri kuramba muchikonzeresa a war pakati pema2 neighboring countries, sei musikambodi runyararo, sei musikambodi peace. Yesi tikuona maactivists kana vakomana vemuZANU-PF masuro kuti takaona aiwa vakomana maministers vachidena futi nyika yeZambia panapa ari achiti aiwa chimbosiyanai navo vangoita zvesummit vadzokere. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau ipi nakomi section medu. Musano subscribe kulike on the